Ah, disseram, é? Ah, mano, nossa, hein, cara. Não, mãe. Ah, tô assim. Vai ali. Vai ali. Aí é que por onde eu vou, tu é? Pode ir lá, fazer. Ngozi ranga richifamba zvakaipisisa ndochitobva kupinda longo matoiona ichi ranga riri pamberi pangu saka ndachitoti mota kufamba kwari kuita kufamba zvinonomo here kana kuti ndasitoziva kuti mota yanga yapera mavhiri zosho angachipa warning here kuratidza kuti pane zvaite azomboisa kusvika pageneral wapo kuti motsvaya kudzidza huto obva akontinya naro saka ndizoti azofungei apa maybe azoona kuti kana ichidarikira kuenda mberi aizoparidza zvinhu zvakawanda musauri basi akona zita ndiani ko Nixon encouragement yamungadawo kuencouragewo matruck drivers ndeyekuti vanofamba nemotokari hombe dzakadai vakupinda muguta encourage madrivers izvinini vachivuti ndiri driver ndiri kuencourage vanhu kuti vaobserve maroad rules vafambe nespeed inokodzera mumugwagwa medu kuti tisange tichiwanika tichiona njodzi dzakaita sezidzi zvekuti kunyange kana tichifamba zviyawo tikasvike taona kuti motika pane zvaita zvinokwanisa kuti idini kana paine zvetinokwanisa kuita tokwanisa kumira nguva ichiripo. Brighe,